guys, hello everyone. Makadi muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Pana panokuigirai nyaya dzakasiyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Panokuigirai latest panouya nenyaya dzinosiririsa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza, especially nyaya ndeyana guys, inyaya inosiririsa, inyaya inorwadza yeTsaona yaitika along Kumhangura road, panonzi padhuze nepaLions Den. I think vanoziva vanombofamba neroad yekuenda Chinhoyuko inoenda kunana Karibo vanopaziva pato kuti panonzi paLions Den pane Tsaona yaitika ipapo, inova iyo ine mufananidzo uri pascreen apo, pakakuwara vanhu zvisingaite, pakatofa vamwe vanhu. Saka guys, ngatitoda tocheka hama dzedu kana kuchinge une hama yako inge ichitravel ikoko. Plus guys, ngatinamati semhuri yeZimbabwe so that maaccident aita mashoma. Nokuti Satani anenge achida ropa ravanhu, asi tikanamata mainda makatibatsira kuti Mwari vatibatsire, Mwari vatiitire zvakanaka, tichinamata tiri pamwe chetewo semhuri yeZimbabwe. Mumwe musi zvinodaro Jehovha wedu akatida sei vakatiwanira nyasha, Tsaona dzakasaitika maitikira dziri kuita. Uyezve guys, kana tichinge tichidhiraivha zvakakosha kuti titry by all means kuti titeedzere mitemo yemuroad. Ngatisabate mafoni kana tichinge tichidhiraivha. Uyezve guys, ngatitry by all means kuti titeerere nekutarisa marobots edu kana tichidhiraivha nespeed. Kana tichifamba tinese tinoziva kuti speed yemuno muZimbabwe hatifaniri kupfuura speed yakadaiwo. Uyezve masigns ngatimaverengei so that anotibatsira kuti nzvimbo yatiri izvozvi inomhanyawo speed yakaita sei, zvoita kuti maaccident areducike. So guys, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Ini ndingoripo pakukuigirai nyaya dzakasiyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika. Saka uchingosina kusubscribe, please don't forget to subscribe Zim Reality ITV so that anytime I upload something brand new, unowana notification yosvika kwauri. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth.